Hi guys, welcome to T-Faithfuls TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutendera pa social media. ZANU-PF zvigananda, they are trying by all means kuti asaita se asabiswe pa president. Munongoziva Mega Geza akadedzera kuti kune impeachment yagarwa anofanirwa kubiswa pachigaro ku parliament. Saka ari kuzviramba saka terai munzwe zviri kuitika right now. Situation yachona is not looking good. 70 parliament of members from different parts of the country are currently at Malbrang district office in Harare, receiving piece of land as a bribe not to vote against ED in an impeachment. These MPs are from both ZANU-PF MPs and Triple C. The land they are receiving is part of the payment they were promised in exchange to support ED's 23rd agenda. Zimbabwe is now a crime scene. So guys, handizivi kuti kudii nazvo, asi ndo nyaya iripo. Munongoziva Mega ZANU-PF team yevarakashi, they are trying by all means. Triple C munongoziva Mega vatengesi vakatengwa kare, ava vakatombodedzwa futi vakabribwa. Saka it's all the same. Asi terai munzwe zvazvitaurwa nevazukuru vambuya nehanda vachimira naGeza nevamwewo vanotembisa kuti ivo ZANU-PF iteam yevarakashi iri kuba vari kuluta. Aripo mumwe munhu auya akati iye Chiwenga has influence in army, Chamisa has people. If they can work together, they can defeat Emerson. Without that, Emerson anorohwa whitewash. Mumwe munhu auya akati zvavharana. Meanwhile, Chamisa is saying God is in it. Mumwe munhu akati please take whatever bribes is there and still impeach the guy. The country's future is at stake. Mumwe munhu akati I think the majority of Zimbabweans must stand against all these who take bribes to sell our freedom, because they are the ones who's in parliament. They work, they make wrong choices for us. Mumwe munhu akati Zimbabwe is a crime scene, seriously. Mumwe munhu akati suffering of us as Zimbabwean continues. So guys, handizivi not kudii, but munongoziva Mega zviri kuitwa neZANU-PF. Mukatarisa vana Sewick Ned, vana Philip Chiangwa, vana Mike Chimombe, kungosungwa kwese kungotibhaizisa, kungoda kuzama kutipusisa, vachabiswa zvavo. But nyaya iripo ndekuti they are busy looting. Mukatarisa nyaya yeGold Mafia, vana Hubert Angels, nothing happened. Munongoziva Mega vakadedzera kuti we are the police, we are the army, we are everything. Saka muchaita sei? Munongoziva Mega mukaendesana kukoti navo munongodyiwa futi. Saka right now ZANU-PF team yevarakashi ED, they are trying by all means kubribe ma MPs nyangwe Triple C vagara vatengesi. Saka vari kutobribwa tichitaura kudai kuti vasaite impeachment kuna ED. Thank you so much.